Taura vana Mr. Nyati vana Mrs. Nyati avasono kutamba umana vana Mr. Nyati veve vanhu vakuru veve nyasha dzakaburudzwa pepe kuzishu saka vakayereswa vanhu veve highly berry highly favored avazi kutamba nawo vekungotona vekuti unotoona utoti vana Jeki nana Beti vana Beni vana ani vese vana Tula vana Bechulude even vana Dogi nana Keti vese vanangotaura pamusoro pevanhu veve hazvisiri izvo mwana kana muchitova ini naiwould say zvinhu zvakatonaka pamusoro pevanhu veve because ndotoda kuti nyasha dzindiwirwa kuti tapuwo ndozi nyasha munoona manje hapana vezera ravo vangachivhe zvinhu zvenyore especially kumusha kwedu vanhu vasimuka hatidi kunyeperana vatone dzimba vatone mashops vatone zvinhu vari vana vadiki saka unofunga kuti ukava pa10 years ukava pa20 years ukava pa50 vanorapiwe nyasha dzakaburudzwa paipa tisaite zvokutamba nevanhu veve hainini I salute you Mr. and Mrs. Nyati vanhu panochada kungodzidzisaiwo Mr. naMrs. Nyati munoona muri vafana vangu handiti munoketa muri vakuru pamari but pazera handiti muri vafana vangu ndaida kukuudzaiwo chinhu chakomana chikoro manje kana maane zvinhu zvei maane tukunzwa kwenyu mari dziripo tukunzwa mari dzine musana dzamuri kutaura pamasocial media platforms handiti imimi kana mari yasumuka yadaro and everything taakutoka manje kuma hamadi kuitiwo team manje muchirangarirawo manje kuti muchirwa form 2 form 4 form 6 form 10 form 10 form 15 mazi form ivo anobatsira hatisi kutendai munopasa hatitombona kana certificate musauye kana necertificate kumba harina kana nebasa resemari munayo kudhara endai munodzidza through the hidden curriculum mungoriwo pachikoro ipapo muchingotenderera muchadzidza tumamana chino munochadzidza chino muchadzidza chino zvakawanda zvichinoda kudzidzwa ipo paya musatore chikoro sokuti hachina basa chikoro chotone basa rinotyisa saka zvitonzi munhu ngaaendeswe kuchikoro zvine basa zviye hakusi kutambisa mari yemubereki kuenda kuchikoro unotonodzidza 1 or 2 things even ukadzoka usina kuzvipasa zvinhu zvacho ana psychology haasi zvekutamba munhu ane psychology akandopenga because anotoziva how to deal nemasituations anotoziva kuti apa ndodai rotaura nemi Mr. Nyati mama ngavapfeke hatisina zvekutamba handiti mazvinzwa takatotarisana katese tiri varume aditi mama ngavapfeke pfekedzai mama asi kuti mama varamba achipfeka hembe sedzavari kupfeka zvakanaka zvavari kupfeka mama vanochengeteka but hatisi kuda kuti mama vachengeteke munogovachengeta vanochengetwa naMwari ngisiya vapfeke zvavari kuda mama ngavapfeke chero zvakadzikama zvichikudzisa zita raMwari ratidzaiwo kamari vakomana handiti ngavaratidzewo kana maane mari karatidzaiwo mari sumukai rovai musatye vakomana musatombodhe musambovhunduke kana muchika kuti munoroiwa kana mapfeke hembe dzenyu pfekai hembe dzenyu kana muchiendawo muchirova zvimainterview kana muchirova manje zvimaskit kana muchirova manje kana zvamunenge muchiadvertisira vanhu chichichichi rovaiwo kama munongono vana chakuti mamubimbim vana mamutintin vana lonlen vana chichinjinyi unongoonoka kupfeka kacho kuti aiwa mastandards haazvike zvakazvikutoita kumana sainimve mapinda musambotya musambofunduka mari iripo rovai ende mastandards ngaatoramba achitokwira sida kutodzidza da kutoti patika kuonai next month dokuona mako pamusorosoro torai kamusikana webasa tsvakei kamusikana webasa bhadharai kamusikana webasa anogarawo nevana kuseri kana pakuita zvinhu zvakakosha izvi mouyoka baba naamai Nyati specific handiti time momozongoitawo zvemafamily zvenyu zvamunoramba zvichiita zve musatamise nguva wakomana nguva yatina yekuita zvinhu izvi shoma wakomana da kuti musumuke nekukurumidza tozoona kumberi uku zve zvakufamba sei taakutodzidzo zvedu taakutofara handiti maibata timu indisina zita rakuti Louis Sigara luwe of the DCA crew unaiziva DCA song team nditsigireka pamasocial media platforms vamasiwo malaika kakumana mamakomenda wakakumana motifollowa totodoka mafollowers mandiraza akumana musandisiye takadaro maibata